Pamusoro Changamire. Nyaya yangu ndeyemombe. Amana garai pasi varume. Ndakatopinda 2023. Tikatongwa pano namambo. Ndikazi ndipiwe ng'ombe yangu nemurume yenyu. Saka pamazuva apera anaye. Tokuzoona sabhuku wangu abva asvika kumba. Tikanzi arudiwa kudanga revava. Sabhuku akauya nevadare vake, ini ndikabva paomba nemudzimai vangu. Tikavasvikira ava padanga paya. Tikanzi sabhuku ng'ombe yandinoda kupa mironga ndeiyo. Sabhuku aripo. Kang'ombe aka kamhuru kari kuyamwa. Handiti. Tikati sabhuku ona shuwa kamhuru kaka. Kanobva sei pana amai wako. Zvamauya wamimi wadare ndibasireiwo. Madare wese waibva wataura pachezva kuti ano. Vambo vaiitika kuti mhuru iyi inobva sei pana amai wako. Izvozvi iri kuyamwa kana kutaura kwatiri kuita. Tamboti garei. Yazotsvagwa imwe kudanga romwe munhu. Ndaona sabhuku auya. Tikanzi handei kudanga uko. Toenda kudanga kwekwe. Tasvika toona mhoo zvisagoni kana nekufamba kana kufungidzira kuti zvinhu izvi zvine rudo mukati here kana kuti zvaze kugumbuka here kuti mambo akaitirei kuti iwewe unofanira kubhadhara ng'ombe yemunhu. Ndoti iyo wadare nditarichireyo ng'ombe yacho rutauro. Wotoondeende ng'ombe iyi handina chikwadi kuti chaicho. Ngati sabhuku inini manje ngwere bakaidura matungotenderera. Ini nyaya yangu ngaidzokiswa kuti kuna mambo. Kuti tatoziona zviri kuitika izvi kuti hakuna future mberi. Sabhuku ndokubva adzokesa kuno nyaya yacho. Nyaya yadzoka bambo wabva wabva Samuel. Samuel yapuhwa manje zvaita kuti tiuye panapa. Saka inyaya yekuti zvamuri kupiwa hazvisi kuenderana nezvamuritarisira. Hazvina nepikicha yekuti munhu ari kuzivawo zviri kuitika. Sabhuku wacho ripi? Sabhuku ari apo. Right, sabhuku tonoda kuti tizoti uyu muri mutaura nyaya kuti mombe dzarupiwa hadziti. Makaiona here mombe yacho? Mombe yekutanga imhuri yayamwa ichokwadi. Yechipiri yanga yadzikira ng'ombe iyona. Asi ini ndakapawo madecision 2 kuna Samapfurira. Ndikati Samapfurira honai ng'ombe iyi inini ndiri witness muyananiza ndiri kutonga nyaya yakatongwa nimambo. Madi kutora ng'ombe iyi moitina moenda kuratidza mambo kuti ndoda kupa mironga ng'ombe yake iyi asi uri kuramba. Mambo oponyi decision. 2 pikicha ng'ombe iyi. Muende nepikicha yeng'ombe yacho kuna mambo kuti mambo honai pikicha yeng'ombe iyi yandiruda kupa mironga asi mironga urudini uri kuramba. Hapana kuita 2 days ndakazozwi ng'ombe iyo yaura. Ndakaenda kudanga kuya kune munhu anga uri kutaurira naye neng'ombe. Ndikati ng'ombe yamazoiuraya zvaita sei? Kasi yapedza magadheni 1. Ndopakagumira nyaya yacho. Ko nyaya yemari chiunisa pamari chii? Pamari vakataura vamironga vakati ng'ombe yanga isiri yangu ndeyo vatete vake. Hanzi bed ridden kwamureyo. Ng'ombe iyi vakaitenga 450. Poshuwa rizimo saizoziya yedu kuti breed yakaita sei. Saka vatete vacho vakati vari kuda mari 450. Vamironga vakati mari iyi atiri kutaura ndiyo yatakatatenga nayo ng'ombe iyi. Kana muchida ndokwanisa kuenda kune munhu watakatengera ng'ombe. Unokutaurira for kuti ng'ombe iyi ndakaitengesera mironga nemari yakati. Izwa izvi. We cannot base on nyaya kuti ndakaitenga mombe 450. Vanhu vakawanda vakatenga mombe 500. Asi izvi zvakuitengesa 250. One, ukataisa mombe yacho the current status haichaenderani nepayakatenga. 1. 2, nguva yawakatenga iwewe US dollar ranga riri easy to get as compared to now. Saka ungadi chinhu chawakatenga 2021 ufananidze price iyo neizvozvo asi kuenderana. Then dare rinoifutika tinoka mari dzatotarisira kuti kana totaura nenyaya yekuti mombe average yedu price imari yakati hatizopfuri baba. Because tiuzwa kuti mombe dzakawanda izvozvo izvi tiri kudzwana nerenji yakati. Saizi renji yatikutaura nezvayo it has to be 300 to 350. 300 to 350, that one is okay. But those only 450, 500, rato brahma.
saka ndo pada kutora choice ipapo kuti vakuru ava kana vari kubhadharai mari vakuru kana mubhadharai mari bhadharai 350 kana muchida kubhadhara 350 motsvaga mombe inogutsa maziso. Haina anotsvaka ngombe inogutsa maziso kwati kutaura kuvanhu vari kutaura nhasi. Ukaona zvati sabhuku wati yanga iri kuyamwa uyu wati yanga iri kuyamwa kana mukabva wambo yangu iri yapasa manyoka ngatsanangure kuti handasaka ndavena kuti atsanangure soro tangamirema. yes Mombe yari kutaura kuti idiki shuwa yanga iri kuamwa haibva aramba right tozomupa huru yacho yanga kutopwanya magadheni anokuti yanga yakura ukaziva kuti mombe ruri sei mupwanya magadheni yanga itori mombe yakandobara kunga kairi manatokwazwa muri kuzwa here yakabara kairi asi mabhonzo ega ega kupwanya magadheni isaini yenzara kwanga kuritadza kuti anga mukona so zvimwe zvacho hazviiti ngatingobatsirane baba ngatichingoite zvinhu zvokuti nyaya iite sei ipere tsvagai iri mari kana kuti tsvagai mombe iri nani kana muri kuti hamusinyasa kurisana zvakanaka musiwe mune mwana muri mombe mofonera vakomana totuma vakomana waona mombe yacho then opasisa mombe iyo asi zvokuti oyo wakatoyesa kutenga mhuru unoyesa zva kuti mhuru iri kuyamwa womire pamberi pedare rino vozoti ezvo choatana pa mhuru iri kuyamwa uri utii manje uri kuvatirangidza unhu hwako wakati chinjai mhuru yakati kurei iwe wanga wamboendesa mhuru sei uri zva kuti imhuru ndakati kuti waida mhuru iri papiki chavo aiwa kana mukaona iri papiki aiwazve izwa chamani chinhu chikazi mhuru imhuru mhuru imhuru asi bhiridhi yacho iri hazvina nyangwe ukati bhorani ukati albert nengazi ukati brahma ukati chii mhuru imhuru umhuru hunobva pekuti uchiri kuyamwa hausati wakuzviraramira wega ndopanobva umhuru ipapo kana mwana ukazi baba nekuti mukomana zvakafanana here kana ukazi uri mukomana iti minzi kuti uchiuda umwe munhu kuti akuchengete hauchasi wakwanisa kuzvichengeta asi ukazi baba iti minzi haukwanisa kuchengeta vamwe vanhu ndo dhifarenzi yababa nemwana nemukomana. Saka mhuru iya yamakaendesa iyi ndakuipa zita rayo chaiyo chaiyo iyo yechitu yekupwanya magadheni ndiwo anonzi madhokoza. Dhokoza rekuti kana rikafamba kusvika parodhi apo makumbo achafambi straight afamba ari kupesana daiko musana wese wakadini wakabuda kudai. Saka unongo wakutorawo mombe yakada uchiri kuda kushandisei anzi dai maida izotarisa dai makavhunza kuti payakaurawa ndevakatenga yakaburitsa makgs mangani pamakaiuraya wakatenga yakaburitsa makgs mangani bambo mufakazi pamakaitema mombe iyoyo yakaburitsa makg mangani paakaramba mironga muridzi wakabva atora mombe yake hatisisu takazoitenga muridzi upi futi muridzi wekuti atatengera yanga iri kutotengawo saka mamusina kutenga because kana muridzi akatora mombe yake mamusina kutenga tatatenga wangada kutora diki yacho angada kutotora diki izveka akabatona kuti arrangement yenyu asitaura chiro kuti munhu wetatatengera wakabva atora mombe yake muri utii saka mamusina kutenga mamunoita saipentopo asi chimuona imiwa ukaona munhu akuita swapentop nemombe yabereka ka2 zvibva zvatokurakidza kuti mombe yabereka pa2 hapana chiro iskrepa swapentop yemombe hobereka mhuru aiwa ngatiite zvinhu zvipere nyaya ingaiperi identify yemombe kana kuti bhadharai mari pamukuidentify yemombe nyaya yagarisai ngaiti by end of October tingeta mune mautaura kuti mari yamabhadhara kana kuti mombe yabata zviri nani kana muti imombe
tengesa iyo 300 yachimubhadharira mari. Right, and the next case